Ukaona wahurira mukadzi wako kana murume wako ukabatwa ukabvuma mhosva yako, kwangosara 4 reasons why iye asingakuhuriri. And one of the main reasons yaanga asiregera kukuhurira yanga ichidori more important unenge waibvisa. Sana uri pano ndekudai. So zvimwe zvinhu zvingangozoita zvakuti asakuhurira munhu iyeye wawahurira ukaadmit: kushaya muhuri naye, kushayawo kuhura naye, o kushaya type yake. Number 2, anogona kunge zvake asina api yechihuri, which is very rare. Vanhu vese they can be bought for a price. Even the most faithful person can be bought for a price. Tokonozozviexplaina rimwe zuva. Ndokusaka Jobho ainzvenga zvakaipa. Kune vamwe vanhu vanofanirwa kunzvenga zvakaipa, not because they can conquer zvivi. Jobho womubhaibheri hanzi anga akarurama but ainzvenga zvakaipa. Aitya Mwari anga akarurama but ainzvenga zvakaipa. Kune vamwe vanhu vamunoti havahura, vangorega kunzvenga zvakaipa vanotohura. Saa ndiduke enda ikoko. Number 3, ari kushaya venyu chete. So uyu munhu wahurira ukabvuma, uyu ukabvuma kuti wamuhurira ukaapologiza, haana kuregerera, nokuti chihuri hachiregeregwi. No matter how much a person wants to forgive you for chihuri, anogona kuforgive nemuromo but haana kukuregerera in real life. Ndokunazozviexplaina after rimwe zuva. Heino nhau panapa mareasoni matatu andataura. Munhu iyeye wavhura gete zvavafanira kuti wanga wakaisa ruzhowa pamunda wonovhura gete. Anything, hakupindi mombe chete nemadhongi nembudzi zvakutozopinda. Mombe wani yanga yapoya nepapapa wakanovhura gete, nedzanga dzisingade kupoya dzikaona iye imwe ichipinda isingadzivirirwe dzinouya nepagedhe papo dzichopinda dzofunga kuti aiwa kwakudya kwedu. Iwe munhu wako uyuyu tisati tatombotaura kumuhurira kwaita, akavimwa netaipi yake chai chai chai, taipi yake chai chai. Munhu waisa netaipi yaasina kuroro. Listen, unongori reflection yemari yaunayo for now. Partner yako is a reflection yemari yaunayo for now. Tikangokuwedzera mari iwo patina unochinja iwo patina yako chachato. Murume wako tikamuwedzera mari type yake chacha unobva wadoiona. Dzasi wacho unoti mazimba akaita mari asike kumurume 1 mukadzi 1 angoita mari uchaona type yake chacha iwo unongori mumba akudivorce but unozonzi aita accident anga nechibhebhi aita accident asangani iyo mukadzi wacho ndikakanaka. Nyaya iripo ndokuti mari ikangowanda kuvanhu vatema hatifunge anything else kusari kwokuwedzera vakadzi. So ndarangwa ndikubetserei ipapo. Point number 2, inzwaika varume vakadzi vanohura ende vanogona kuhura. Ukaona wabata mukadzi achihura hauna kuita lucky, sada kupembedza lucky rako. Adecide kubatwa nokuti adecide kuve careless kuti umubate. Ende vakadzi vanogona chihure ende vakadzi havabatwe. So in a lifetime only half men, half the number of men can catch vakadzi vava chihura. Mujolo uri kuitoka iwe zvibvunzo kuti kosei nemahurira auri kuita aya usingabatwe. Most of the time kana uri murume ukaona usingabatwe nechihure chako, it's not down to you, it's down to the person wauri kuhura naye. But iwo unoda kufunga kuti wakangwara. Kusabatwa nechihure, kusabatwa chihura kana uri a man, it's only down to the person wauri kuhura naye. Ndiye anogona kukipa secret. Imi varume hamugoni kukipa secret. Behavior yenyu chaicho yamatohura kumba inodoonekwa kuti uyu munhu uyu ahura. Zviriko zvamunodoshotesa kumba zvinodongoonekwa. Dururo dururo chaicho inoita shoma. Vanongozosara vachifungira zvavo. But let me tell you, vakadzi vanohura zvinorova zvoupenyu hwese. Izvi kusvika muguva chamu chamusina kumboudzwa.
On average, when are remarried, let me tell you, send somewhere. 95% and above. Maratombo roer wakura. Kura chiko. Definition e kura yakamira so. Chiure. Akuskungo rarachet. Chiure. De via via jongo. Kwasa wita iwe asusinga dutu murumu wakazuzi. Yadwa unfaithfulness. Docha toti unfaithfulness dochuure. So, mkazo wako yu wakana achizati wawo dutu taorine wangu warume pa phone. Akataura neni pa phone. Akadelita conversation. Akadelita chiure. Degree chiure ndio angosiana chete. Chiure. Zvese zviri kuitwa nemunhu behind your back. Zvese zvinoitwa nemunhu asingadoti iwozo zviziya. Chiure. Chiure. Unfaithfulness. So, chizvibvunzai kuti zvino zvingani zvauri kuitira murume wako zvausinga. Zvino zvingani zvauri kuitira murume wako zvausingadata ziya. Kungava kupa mai vako mari, kungava kudiri behind murume's back. Kupa munhu lift chako. Ndango kupa lift but usazobudza please. Handibvumidzwe. Usvika kumba, haumbotaura murume wangu, ndakazopa mumwe murume lift. Hauna kurara naye, but do unfaithfulness iyoyo. Vamwe venyu vanga chihure chinongozotanga. Hanzi mashura anotanga mberi. Chihure chinozotanga, chakatanga kudhara. Compliment iyo yeye unopoka basa yeye. Yausinga kwasi unoudza murume wako kuti iyi ndiwe ndanzi ndakabatana na blaza. Iyo manje musoro bangu nengo wahura handiti. Munhu anonopimba mukadzi wako yobva kubvuma kuti wakamurira. Anouya achiti, "Ei makanaka." Mana vamwarume ane luck. Iwona chizvizati anenge ane point vamwarume ane luck zvishwa. I didn't. Mukutsiva imomo chinozoba chihure chive permanent kuti akatsiva nemunhu anoziva zvanoita ari better anomupa better treatment than you abatani kupinda murudo mukadzi angohura akangotsitwa anopinda neheart that's why kana mukadzi akuhurira chisiya zvako because mukadzi kana akuhurira chakude hafakadzoti takambozvitaura taneta nokuzvitaura toenda kunemi munonzi friends mukadzi kanzwa achiti hey I like you as a friend. Inzira yake yekuti ndichakushandisa pandoda nengo yandoda. Mukadzi akati I like you as a friend. Yava not friend zone here. Inzoka. Mukadzi akakuti wapa friend zone kuri akuti uri chikorobo. Chikorobo chapfeki inenge iri juice rakasakara. Chikorobo I t-shirt yakasakara. Inogara mumba. Hairaswe asi inoshandiswa kukoroba. Paino need kukorobo. Pakanyorwa pasi inonyorwa. T-shirt inogona gara pa inogona sadamburwa kudamburwa asi inenge iri t-shirt but haichapfekwe haichapfekwa the only day haingangopfekwa inopfekwa munhu achida kupenda mumba ndipfekeze t-shirt iri pamusoro pehembe dzangu ndingazodii ndingazozara pendi ndozvakaita friend zone person friend zone munhu aka friend zone ndiye anowanzo chitiwa naye kana mukadzi achida kutsiva. Usafa wakaenda pa waiting list uchiti ndiri pa friend zone ndichazororwa vadero vakadzi ava munhu kana vagara wakuisa pa friend zone vari kuda kuti you are not my type. Ivavo vakadzi vanokuisa pa friend zone vanodanana nezviguswane zvevanhu unozvachonzi chiguswane chimurume chamanga chimurume chiri rough. Saka ivowo pa friend zone ndiwo unenge uri gentleman anovhura door hi how I miss you anomuita kuti ave neconfidence. Vano need a confidence booster. The confidence. So I'm not going to tell you. Vakadzi vanori need a whole boost. The confidence. So kuti. Vano need a nguwe kumbo urumbizo. Vava. Vano tofara utombo nyemba. Oh, ndichiri kuzvinzwa. So wherever you go, put out compliment. Oh, vano. Ngo sangana. Unengwa do it. Une tamano. Wana tamu mwe ya wamari. Chinzwa. Paka nguwe ta guarantee. Yokuti no one will ever find out.
this thing will never have consequences. Find out, zvirwere, nhumbu, etc. Munhu wakambohurira, adova just 1% away from hura. 99, she's already 99 in it, or he's already 99 in it. Kana munhu wakadombomuhurira tikangobvisa kubatwa tikangobvisa tikangoisa cover, black cover, rokuti hakuna umwe munhu anozvifind out between the two of you chete ndimi chazva wadohurirwa saka usazvifadza zvavo havangu mukadzi akandiregerera wangu dzimwe nguva unodohurira munhu akadotanga kuhurira kudhara odoti okay six anga akakurova 6 nil you are go waisa 1 wahurodo apologize I'm so sorry handiurira ndokusiya unotisiya uchiendepi achienda kune vaakatotanga kuhura navo kudhara saka vanhurume musafe makambofunga kuti munogona chiura mdikona chiura tigona yes tinohura nevakadzi but hama yangu mujolo urikoko ndisati ndapedza manje dangu ndichikudzaiti muchadira rigozara mugodira zvigozara mapedza mozourega mujolo yeah amujolo muchaurega mujolo ndochinja mucharega by force of gravity.